On behalf of United Sungura Legends, we are going to present our awards for the top 3 winners of our inaugural United Sungura Legends top 50 for upcoming Sungura artists. So today, this is the day that we've been waiting for. We are going to give the 3 artists, number 1, 2, and 3, what they managed to get. This is our inaugural program, which we started in November, and we are promising bigger and bigger things this 2023. Without wasting much of your time, let me call upon the artist who is on position number 3, Mkoma Simon Nyakatangure. Makorokoto kwa wari vachuya tichivapa mubairo wavo. Mkoma Sem Sandoombe ndo mazikamiro wanaitwa Simon Nyakatangure. He managed to come pa number 3 pa upcoming Sungura Artist Top 50 Mugora 2022. Mkoma Simon, tunoti makorokoto. Yes, your certificate, United Sungura Legends, certificate renyiri. Then zvakare mukati maambulo mune mari yatakavimbisa sautara patakaita. Munoverenga munoti yakashota kana yakashota aiwa tinogarisira pachisa shotese. Saka ambulo ndiyoyi munonopa mai kumba kuti zvatawanirwa izvi United Sungura Legends. Makorokoto vazvita. Ndo ndisenza ndo Simon Nyakatangure zvekupera. Ndoda kutenda nechirongwa chakaitwa chine United Sungura Legends. Chakatungamirirwa nekomiti yese sanasana Mr. Jonathan Sarili, Alex Tegete nevamwe vese waitera ipapo. Ndoda kutenda kuti varikukudzira kuti tirambe takashinga zvopasina mapromoters nevamwe vanotibatsira kuti ziwanwa mapromoters. Ndinotenda chose. Thank you, Mkoma Simon. On position 2, tina Mkoma Obedimija. Mkoma Obedimija vakakwanisa kuti number 2 nesong yavo inonzi misodzi yangu. Tinoti makorokoto kwavari. Tine representative yaMkoma Mija yavatuma kuzvara nhasi. Tinotenda kuti vari pano vachitambira certificate of merit and also handbook yavo. Mosvitira kuna Mkoma Mija mwati makorokoto ndikuru takavagadzira chinovakumbira kuti ndima iyoyi zvirambe zviina mberi. Certificate renyu then handbook yacho muisa mumwe sadona mosvitira kwavari. Ndakamirira mugahuri na Mkoma Obedimija. Ndinoda kupa kutenda nechirongwa chakatikoshera kudai chinosimudzirawo vaimbi kuti vasvike pavanozikanwa sevaimbi vakuru munyika vapaupenyu hwavo. Saka tinoti dai urongwa hwakadai hwaramba huchienderera mberi nekuti hunosimudzira matalenti mamwe anenge asingakwanisi kuzikanwa nekuda kwezhozhero zvekutenga. Right, tasvika kuti tidaidze tite invite akakwanisa kuita number 1 competition. Number 1 inozongobuda zvayo nekuti competition. Asi vaimbi vese vakaparticipate muchirongwa ichinoda kutenda. Parizvino ndingandedze number 1 wedu akaita the top 50 United Sungura Legends upcoming Sungura Artists number 1 Mkoma Tekshwa Chari vachiimba neThe Chari Express. Ngati kukorokodze Mkoma Chari tinoti mwakarutire zvakanaka nezvamakaita izvi. Rambai muchizwa chikwadokwa chekuramba chikura pamberi pebasa. Mkoma Teki for you. Tinoti makorokoto. Certificate renyu of merit position number 1. Kuseri kwacho kunhambo zvakare iripo sekuimbisa kwatakaita ndizvo zvinenge zviripo izvi. Zvakare number 1 kune issue yerecording iripo yakavimbiswa ina sponsor aripo 2 masongs amuchanorecorda studio munoda of your own choice being paid for by United Sungura Legends community. Zvakare kune video zvakare riripo ipapo song yakaita number 1 yacho iyoyo inonzi Samero. Kana muri kuda iyoyo kana kuti another song pamaproject enyu ichaitwa kuti video ringe richiitwa richifandwa neveteja United Sungura Legends community. Mashitatu makorokoto. Handina mazwi akanyanya kuwanda andinada kutaura. Semunhu akazadzwa neufaro kudai muchiona mabasa enyu vatsigiri vaitivhotera vose. Tinotenda ndima tichitsabhadharwa irori. Tichitenda zvekare vapiki vechirongwa ichochichi vese vari kubika chirongwa ichochi USL Top 50. Tinotenda zvakanyanya.
mukoma Musariri nevamwe vari behind the scenes vana mukoma focus naumwe usanzikabvuni kuromba nemazita aya ndotenda paranyanya rabai muchimbotizidziro sevaipei Right, on behalf of United Sungura Legends, you know the overall group, and also on behalf of the United Sungura Legends committee, vanowa varume vari behind the scenes kukudisa programs atinorongera ndikutaura ndakamirira committee iyoyo ndichinzi Jonathan Musariri. Committee ina mukoma Focus anonzi Lloyd Mungu, mukoma Alex Dekete Bozida aripo, JD aripo, mukoma Mr. Power varipo zvakare ipapo, tina Spencer, tina Peter Matonzo anonzi Vedas aripo ipapo, tina Neutral Diplomat mukoma Austin Marongedzi varipo ipapo, tina DJ Johannes Donoro aripo part of the committee, tina Dr. Love zvakare vari part of the committee, mukoma Spencer ndataura nditika, tina mukoma DJ Underfit zvakare. These are the guys kana pano andasiya anenge aita munyama wake. But ndo varume vabiki vezvirongwa zvakasiyana siyana zvatinoita seUnited Sungura Legends. Main aim yedu ndeyekuti tizame nepatinogona napo kuti batsire vaimbi kungwedza kwasimudzira. Hatina zvinji zvatinazvo but moyo nechido zvinoita tiite kama kune programs anokwanisa kuti abatsira vamwe vaimbi. Kungakwashambadza chaiko tine zvakawanda zvatakaita, tine vatakaitira mavideos, tine vatakabatsira nemari dzekurekodha patainge tinadzowo. Tine programs akawanda atinozama kunge tichiitapo, hatina muchiono chedu. Mwari achitibatsira tinosvika chete. Saka toda kukurudzira vaimbi vese nemafans kuti tikabatana pamwe chete tinoita kuti music yedu iendere kumberi. Tikabatana sekubatana kunoita mimwe musambo. Main aim yeplatform iyoyi kuda kusvitsa musambo wesungura at an international level kana kuti pachiyero zvokwanisa kuona musambo uchienda uyambuke mabhodha edzimwe nyika ukwanise kunonosvikira pasi rose semusic inongopembedzwawo kana kuti inorumbidzwa nevanhu. Gore ratabva ra2022 even isiri program yeUSM but maradio stations National FM Radio Zimbabwe Sungura yakadominata yakatopa, asi nozvatoma makore kumashure zvambodzi Sungura yaita sei yafa yapera yaita sei, but gore rino iri tikatarisa even top 10 top 5 chichi Sungura music hanzaipere zvokumbaya hanzi chinopera ichi ipeturo. Chimwe chokupedzisira kuda kukurudzira vari kutiona vachaona this vangava vanhu vane chido chokubatsira nevaimbi ngavauye tibatane pamwe chete. Handitika tiri kutotsvaga masponsors anokwanisa kutibatsira kuti program iyi takairana for 2 months just for tichiona zvataida kuona zvakamira sei. Zvishoma zviripo zvawanika mazuva ranhasi, vamwe vaigona kutarisira zvinhu zvikuru, zvishoma zvakangobaranidwa nevekomiti noti vese futi zvinda nekuwana kwemunhu. Handitika but gore rino parinonopera tine tarisiro kuti dei taita zvinhu zvikuru. Saka tichainvita macorporates, tichainvita masponsors angada kuita partner nesu tichirana program tichiziva kuti pakupera kwegore vachawana mubayiro, vachawana zvinhu zvinobatika. Ndio mashoko kupedzisira. Regai ndinamate sekukumbirwa kwandaitwa tichivhara this session. Tinamate Musari Baba remwanakomana remweya mutsvene, kunemi Jehovha wakatendeka, tinoya kunemi nguva yamasikati ano tichingokupai mbiri nekukutendai nekuti muri Mwari vakatendeka. Muri Mwari vanozadzikisa kutaura kweshoko renyu Mwari zvamakagashidza mukati mevana venyu mweya mutsvene. Imi mine kuzara kwenguva mweya mutsvene wose munozvadzikisa. Munotaura mushoko renyu Jehovha nemasimba ose kuti munazvo zvamakatirongera Jehovha nemasimba ose according to Jeremiah 29:11. Mune zvishuviro zvokuti tibudirire mweya mutsvene, mune zvishuviro zvokuti vaimbi venyu vange vachibudirira Jehovha kumusoro kudenga. Ndizvo ndinonamata muzita raJesu kuti imimi ndimi makapa zvipo izvi vaimbi. Chiitaika Jehovha nemasimba ose zvipo izvi zviriritirwe Mwari, zvichiritirwa nemwi mweya mutsvene wose, muchiita kuti mukuzara kwenguva mweya mutsvene wose zvigobukira nyika yese igozoziva kuti aiwa uyu ane chipo chakabva kune Mwari. Mundima iyi mune zvinonetesa, mune Jehovha nemasimba ose zvinoita kuti munhu akazvifunga anokwanisa kudzokera kumashure, but vapei shungu nesimba nekuona kuti aiwa kunemi Jehovha kumusoro kudenga munotaura kuti imimi kana nguva yenyu yakwana hakuna anoramba. Vapei simba iro tinonamatira mari dzose dzimwe mutsvene wose tigokwanisa kuita izvo zvatinoshuvira Jehovha nemasimba ose mukati memwoyo yedu, mumwe namumwe zvaanoshuvira kuti izvi tigokwanisa kubatsira nevaimbi vedu. Tinokutendai, tinokurumbidzai pachaparadzana pano tinonamata muzita raJesu, mutichengetedze mweya mutsvene idzo dzamarata tasangana zvakare. Takunamatai tiri muzita renyu Baba remwanakomana remweya mutsvene. Amen.